Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Right, good for tininga. Tazosangana. Pane zvakawanda zviri kuitika munyaya dzematingati mupolitical field dzine chekuita kubato riri kutonga reZANU-PF. Tingati zvakudzokorora zvakamboitika 2015, 2016 ne2017. Tichitarisa Tsiningam uri mumwe wevamwe vakashanda kuti vaimbo mutungamiri wenyika vaMugabe vabve pachigaro nekuda kwekuti konzero zvaunotozivewo nezvamaitaura. Zvinhu izvi zvakuita kunge zvakudzokororeka zvakare. Pane nyaya yekunzi 2030 ndinge ndichipo ofuchi kwabuda mamwe mapoka mubato reZANU-PF richiti hazvifanira kunge zviripo, hazvifanira kunge zviripo. Mubvunzo wangu wokutanga Tsiningam ndewekuti, do you ever regret putting the current leadership into power? Yeah, I think chekutanga ndechekuti takanga tisiri kutenderana nemafambisirwo akanga ari kuitwa zvino navaMugabe. Chekutanga nauye mahandlire avanga vari kuita nyaya dzesuccession akanga asina kunaka. Munhu wekuti vaiindicata left votena right. Munhu akanga achitaridza kuti vakanga vari kutongofunga kuti ivo ndivo alpha na omega weutungamiri, uye kuti kana ivo vasisipo nyika haina kwainokwanisa kunge ichipfuurira mberi, nekuti hakuna muZimbabwe yese vanhu vanogona kunge vachitungamirira. So ndo imwe yenyaya dzakaita kuti ndinge ndisiri kuwirirana napresident vaMugabe. Uye zvatakazoita zvekutsigira vaMnangagwa kuti vapinde, munhu watakanga taona sekunge vane chido neruzhinji rwevanhu, uye munhu anokwanisa kunge ari mutungamiri akasimba. Nekuti pahurukuro dzataita navo taitenderana kuti nauye uori nechimbavha neugevha zvinofanira kurwiswa. Taitenderana navo kuti nhau dzetribalism nenepotism dzakanga dzatekeshera mutungamiri wavaMugabe dzaifanira zvakare kunge dzichisendekwa parutivi. Taitenderana zvakare kuti mumahofisi eutungamiriri kunyanya muhurumende munofanira kunge muchisusukidzwa vanhu vane hunyanzvi vanoita kuti mabasa anga achienda mberi. Taitenderana zvakare kuti upfumi hwenyika yeZimbabwe hunofanira kunge huchizobatsira kusimudzira vana veZimbabwe takatarisa nhau yezviwanikwa. Taitenderana zvakare kuti one cent of power yaifanira kuzodismantliwa kana ivo vadini vapinda, simba ridzoserwe kuruzhinji rwevanhu. Taitenderana zvakare kuti kana vapinda vanofanira kuzopfuudzira mberi donzvo regutsa ruzhinji. Asi pakupinda kwavakazoita ndakazenge ndadzoka musangano ndava National Political Commissar weYouth, ndakatanga kuona kuti pane zvose zvatakanga tichitenderana navo vasati vapinda vakanga vasisade kuti vazvizadzise. Saka ndopandakacherechedza kuti vaMnangagwa vatakatsigira, vaMnangagwa vatakarwira vasiyana navaMnangagwa vapinda izvozvizvi muhofisi. Munorangarira kuti ndakasungwa munguva yaMugabe. Kanodarika kashanu ndichigara muchitokisi ndichinyimwa bheyu, ndikasvika pakutiza kubva kuMaundaweni kwaiva nemusha wangu, ndikauya kunohwanda kuHarare. Tichingopfuudzira chete basa rekuti vaMnangagwa vapinde nekuti taiva nechivimbo muutungamiriri hwavo. Ndikadzingwa mubato, pakava nean attempt paupenyu hwangu rutatu. Zvese zvotaitira tichifunga kuti vaMnangagwa vachange vachizadzisa zvataigara pasi navo tichitaura vasati vadini vapinda, kubva mazuva avaiva minister vakazoita vice president kusvika vaita president. So inini ndakanga ndiine mukana saNational Political Commissar weYouth wekuonana navo. So ndaigara nguva zhinji ndichienda kuhofisi kwavo. Mushure mekunge vasangana neni paZANU-PF HQ pavaida kuenda kuDavos, vakanditi ko iwewe, vakatomira vapinda paZANU-PF HQ paipai. Panotova nevanhu vanogona kupupura nyaya, vakamira
vari pa4 zvikanzi kotsenenga come here ndokubva ndaenda zvikanzi why are you not coming to my office ndikati chef handina business rekuvinga kuofisi kwenyu shungu dzedu dzaiva dzekuti mukange mapinda muwane mukana wokuita basa zvikanzi but everyone else is coming ndokubva vati kuna Gwatirenga mupe mukana zuva rekuti azodini azouya ndokubva ndapiwa namba navagwatirenga ndikazotaura navo ndikaenda kuofisi tikanoonana so ndaitaura navo zvaibva mumwoyo mangu ndichivaudza mamiriro ezvinhu zvichemo zvevanhu nezvinyunyuto zviri muvanhu uye netarisiro dzaiva muvanhu vapresident saka handina kunge ndakaziva kuti vaMnangagwa va20 vekumashure tisati tasvika November 2017 nevamuhofisi vandanoona vava vanhu vaviri vakadini vakasiyana so ndakaramba ndoenda ndichivatsanangurira zvakati wandei chef pakati hazvina zvisi kufamba zvakanaka chef zvakati zvina zvisi kufamba zvakanaka kudzamara ndatozonzi nevamwe ko iwewe unopota uchienda kuna president uchinotaura nyaya dzakati ndikakanuka because ndaitaura nawo tiri vaviri saka kureva kuti vane vamwe vavaizonokurukura navo kuti izvi ndo zviri kuya zvichitaurwa nani naTsenengamo saka ndo pandakatanga kuchinzwisisa kuti saka pano patatova nedambudziko because inini ndakaramba ndakamira pane zvinhu zvataitenderana sekugara kwatakaita saizvozvi ndo magariro ataita tichionesana kuti zvinhu zviri kukanganiswa munyika ndezvipi uye zvinoda kuzogadziriswa munyika ndezvipi saka izvozvo ndo zvakazondipa kuti ndizobuda kana mucharangarira takatanga sema youth leaders tamboitira paZANU PF HQ tinonhau dzeuori nembavha nekudii vakagadzira commission of inquiry isina chayakazomboita kana musi mumwe chete ikangofa yakadaro kwapera gore ndo pandakazoenda ini naMatutu but Matutu ndakamutsanangurira kuti no zvatakuita izvi wakagadzirira here akanditi hongu ndakagadzira ndati kune zvinhu zvina zvinogona kuitika kwatiri tichadzingwa mabasa nekuti takanga permanently employed paZANU PF HQ salary yataiwana ndida kutaura yandaiwana inini ndaigona kugashirisa majunior doctor maviri kana matatu pamwedzi asi yakanga iri salary yekungosimudza chibhagera chete national political commissar isinei nequalification yangu but because ndakanga ndapa muzinda wemusangano uye ndichinzi waakufanira ngoshandira musangano permanently ndakanga ndine salary iyoyo nemaallowances nemotikari ndichiwana dzifuel nemaprivileges akawandisa so ndakamutaurira Matutu ndikati tichadzingwa basa uzive kuti musi wemuvhuro unogona kusvika iwewe neni tisisina mabasa chepiri kana washinga kuti uroda kubatana neni pane zvatoda kuita tinogona kususpendwa mupati tinogona kuexpeliwa mupati tinogona kusungwa mupati tinogona kusungwa chero mhosva dzinogona kutsvagwa dzaivepo oro dzekungogadzira cheshanu tinogona kuurayiwa akati kwete hazviitika ndikati bata mashoko angu saka nekuti ndakanga ndakutoona kuti zvatiri kushuvira nekuti ini ndaiva mutungamiri wevechidiki satete vemusangano unenge uchiti ukanga wapinda mumusha wasangana neruzhinji rwevanhu une zvichemo zvaunonosangana nazvo uona misodzi iri pamatama evanhu and ime ndiwe mutungamiriri wavo saka ndaizodzoka ndouya ndovapa feedback yekuti kwataenda uku kwanga kuri kunzi zvinoti nezvinoti nezvinoti saka ininiwo ndaisaita filter information ndaingotaura information sezvairi dzimwe nguva ndikashaya mukana vakati vari busy vaizonditi uya kumba ndoenda kumba kwavo kuna Chamberlain kuye tonosvika tovadini ndovatsanangurira and so forth saka ndakazorealize later kuti musharukwa uyu haasi kutofarawo nezvi zvandiri kuya ndichidini ndichimutsanangurira saka zvataifungira mukoma kuti ndo zvichange zvichiitika munyika uye ndo zvatichawana kubva kuutungamiriri hwavaMnangagwa nezvavapo handisini ndega ndinonyunyuta handisiri ndega ndiri disappointed a lot of people are disappointed mungave muZANU PF kungave kunze kweZANU PF including muopposition nekuti vanhu vakapinda mumastreets muna 2017 havasi vanhu veZANU PF chete vazhinji vacho vamwe vakanga vasina mapato vamwe vakanga vari kuopposition vaine pfungwa yekuti musharukwa achapinda achibatanidza vanhu achapinda achikorekta mamistakes avaMugabe but zvataakuona zvatova worse than zvatinoti ndo zvakabvisirwa vaMugabe pachigaro saka unozoti kana wagara unozozvibvunza kuti paya ndaida kufirei
paya paya ndakasungirwei, paya paya ndakashungurudzirwei, ndizvo here zvatairwira kuti nyika izenge ichiva. But ndaiva nemukana wekunyarara, ndoramba ndodya semadyiro ari kungoita vamwe, nekuti vanhu vari muZANU-PF kunyarara kwava vakaita Mukoma hakusi kuti havasi kuziva kuti zvavari kuita zvakashata, vanoziva because ndakashanda navo. Asi vanhu vandinoti vanochuza what is convenient for them, vanochuza kuignora conscience yavo inenge chivaudza kuti no, zvamuri kuita zvakashata, asi nekuda kwekuti ndo pavari kudya vanoguma vangoti mbudzi inodya payakasungirirwa, vobva vatarisa divi vachisiya zvakashata zviri kudini, zviri kuitika. Saka hongu ndinosvika panguva yekuti zvanga zvakakodzera here kuti titsigire murume uyu kuti apinde muhofisi, nekuti pane vanhu vose vakamira naye, vakanga vari even musecurity, vakanga vari mumusangano nevamwe vanga vari kunze, vazhinji vane kukanuka kwekuti hatinonge takambofunga kuti musharukwa uyu ndo paachatisvitsa uye nyika ingange ichitandadza sematandadziro airi kuita izvozvi under his leadership. But unozongoguma woti Mukoma hapana anoziva chiri mumwoyo memunhu kunze kwaMwari. Even zvandiri kutaura izvi hamugone kuziva kuti ndo zviri mumwoyo mangu here, nekuti zvinongobuda pamuromo. Munhu wese anongotaura zvaanotaura. Vanhu kana vachitsvaga tsigiro, ndakadzidza kuti vane zvavanotaura zvinotapira zvinoita kuti vatsigirwe nevanhu, asi mumwoyo mavo nemupfungwa dzavo vaine zvimwe zvavanenge vainazvo. Zvandinofananidza nekuti mukange muri pamugwagwa mukaona munhu achiuya nemotikari muchida kuenda, munomumisa. Amira mumubvunze kuti ndida kuonawo license rako nedefensive disk rako, hamumubvunze because munenge muchiti ambobva kwese kusei achityaira kusvika pano. Asi munozoti makwira mumota make ndipo pamunozotanga kunzwisisa kuti eish, ko inga zvaritori dambudziko munhu uyu asvika pano nenyasha dzaMwari achingovhurirwa mukana pamwe chete nekutsikirwa mabhireki nevamwe vatyairi mumugwagwa. Saka ndo dambudziko rataita senyika. Veruzhinji hapana akanga aine ruzivo kana fungidziro yekuti ndo patingasvike. Asiwo ndinoti inini tasvika apa also nenhau yekuti takasarudza again kusateerera pamashoko advice akanga abva kuna vaMugabe avakataura kuti murume uyu haazvikwanisi, anotoda munhu mberi kwake. Zveshuwa nekuti ukatarisa basa remusharukwa achipinda 2017 rakanga riri nyore. Ndinorifananidza nekucheka mabhata nebanga rinopisa, rakanga zviri nyore. Aifanira kungobatanidza vanhu, aifanira kurwisa uori, nekuti there was a lot of a goodwill yaakanga ainayo locally and internationally. Aifanira kungosimbisa urongwa hwekupiwa kwemasimba ehupfumi kuvanhu vatema zvakanga zvatangwa navaMugabe, but achikwenenzvera kuti zvinge zvichifamba zvakanaka. But izvozvi Mukoma, pfuma iri kubiwa, iri kuenda kunze kwenyika, hatina chatiri kusara nacho kunze kwemakomba. Ende zvose izvi zviri kuitika nekuti vatungamiri vedu ndo vari kuzvitendera. Ndinogara ndichitaura nevanhu kuti vekunze kwenyika ava vangave maChinese nevamwe, handifunga kuti ndo vane dambudziko, nekuti kunyika dzavo zvavari kuita muno zvavaiti, asi vari kuita nekuti vari kutenderwa neutungamiriri hwedu. Utungamiriri hwedu huri kukoshesa matumbu avo vasingakoshese matumbu eruzhinji rwevanhu. Saka ndori mamwe ematambudziko atiinawo munyika ino Mukoma. So shungu dzangu neshuviro yangu ndeyekuti hatikwanise kuramba takanyarara Mukoma, kunyanya kunesu vakanga vari mberi vachimobiliza vanhu, vachipa vanhu confidence yekuti murume uyu ndiJoshua achanotisvitsa Kenani. Direction yatakanga takarangana nemusharukwa uyu kuti ndo ichaenda nyika nedirection yaakuenda nyika zvakasiyana. So hatigoni kuramba takapeta maoko kana kuti takanyarara tichiita sekunge zvinhu zvose zvakarurama munyika izvo zvisiri. Tine mutoro wekuti tibatsire vana veZimbabwe kuti mumadhaka matakavaisa tivanyurure kubva imomo. But harisi basa rangu ndega, ibasa remwana wese weZimbabwe, nekuti in one way or the other we all contributed kusvika patasvika apa. Vamwe vakapinda mumastreets vakabata maplacards vachiti bring back our VP. Anditi vamwe vakauya kudzi inauguration
vamwe vakamobilize vanhu kuti vapinde mumastreets. Isusu vamwe vanhu tikaita mapress conference, tikaita zvatakaita, vamwewo vakaita mabasa akasiyana. So chachuma chemuzukuru chaakuda maonera pamwe. Tine kupesana kuri pakati pedu nemafungiro akasiyana. But chishuwo changu ndechekuti dai sevana veZimbabwe tambosiya zvidiki zvinotipesanisa izvi. Taisa musoro pamwe chete, takwanisa kudhila neproblem yatiinayo. Nekuti mukatarisa mafambiro ari kuita zvinhu munyika izvozvizvi, mukoma homwe dzevanhu angova makomba amuna chirimo, matumbu eruzhinji rwevanhu angori makomba amuna chirimo, nzara iri munyika inoridza ngoma, vanhu vari kudzingwa mabasa, macompanies ari kuvhara, mabig retail shops ari kuvhara, zigi rinopiwa vashandi vehurumende kuti vanotenga havana kwavari kuzorishandisa, nekuti kuma retail shops kwavainotenga kuri kuvharwa, kuri kusara chete kwema-US. Nyika haisisina currency, wori wasvika pamalevels anotyisa, looting yasvika pamalevels anotyisa. But zvese izvi zviri kuitika nekuti we have the wrong people vari muleadership, and vamwe takavatsigira, vamwe vakavavhotera, vamwe vakaita zvavakaita kuti utungamiri uhu hunge huripo, but tese takazviita mukusaziva kuti ndo patichasvitswa nevasharukwa. Saka instead yekuti tinge tichinongedzana kuti iwe ndiwe wakazodai gore riya, iwe ndiwe wakadai, hatingakundirwe nemakudo mukoma anoti kana mhandu ikasvika achirwirana marize, anombosiya hondo yemarize, otanga atarisana nemuvengi, apedza ochizoti ko nhaiwe wanga uchidya rize rangu, wanga uchiti zvinofamba sei. So kurudziro yangu kuvana veZimbabwe ndeyekuti unogona kunge usingandifarire satsenengamo nezvikonzero, ikodzero yako. Ndinogona kunge ndisingakufarire nezvikonzero, unogona kunge ndine zvandakakutadzira oro pane pandakakutsika, but ndiri kufunga kuti ino inguva haisi nguva yekutsvakana netumwe tunhu tudiki tusina basa. Tinofanira kubatana, toisa musoro pamwe chete, totsvaga kuti dambudziko ratiinaro tinorifambisa sei, nekuti kusvipa hakupedzi kunhuhwa mukoma. Tinogona kuzadza garoni nemate tichingopfira, asi chinonhuhwa chiripo. So paakuda kuti sevana veZimbabwe tiise musoro pamwe chete kuti saka dambudziko ratiinaro iri tinoripedza sei, nekuti vatungamiriri vashandi vevanhu. Ndinovafananidza nemufudzi wemombe. Kana uri mufudzi wemombe, mombe sandi dzako, hautenderwe kuuraya, hautenderwe kutengesa, kana kudzibopa uchienda nadzo kumaricho, kana kukama uchitengesa mukaka. But vafudzi vataka pabasa mukoma kuti vafudze mombe, mombe dziri kushota vachibva kumafuro, mombe dziri kuya mukaka wese dzisisina dzakakamwa, mhuru dziri kushaya mukaka wekuzonwa wekuti dzigokwanisa kuwana. Isu mukaka chaiwo kuti tigozodyawo sevaridzi vemombe hatisisina. Usiku dziri kubopwa dzichimukirwa nadzo kuseniseni kuenda kumaricho, varidzi vadzo tisingazive. So hatina kwatinosvika nemufudzi watiinayo wemombe, nekuti tichasara tisina. Hatigone kuti titi nekuti tanga takatenderana naye kuti achafudza mombe kwemwaka wakati, asi nekuti ari kutadza kuita basa ratakamutsvagira, hapana chikonzero chokuti arambe aripo. So pachinzvimbo chekuti timuti taakukudzinga, tinofungira kuti dai anga ari mumwe aona zvakakodzera uye zvakamunakira kwaari nemhuri yake kuti angoti inini zvandikunda, regai zvangu ndinodini, ndinozorora. Anomboendawo aine kachiremerera nekarukudzo kaanoendawo ainako, zvekuti zvimwe zvese zvinogona kusazomutevera, uye anenge aitira chinhu chakanaka kumhuri yake, nekuti zita rake rashata munyika muno. Mhuri yake yagadzirawo vavengi kwakawanda, nekuti vatsika tsoka dzevanhu vakawanda and so forth. Vamwe vanoshandisa zita rake, vamwe vanodini. So ini ndaifungira kuti dai musharukwa ari munhu anokwanisawo kunzwa rayiro yevamwe, hongu tiri vana vadiki, asi hatisisiri pwere, tatova vanhu vakuru, nekuti iwo makore avakaenda nawo kuhondo vakanga vatori pwere dzani zvatava, vakadzoka vakatora utungamiriri hwenyika, isusu tatova mberi. So hatisisiri pwere dzisingazive chakanaka nechakashata munyika. So ndinotaura izvi semunhu anobatikana, because vamunangagwa ndakavatsigira nemwoyo, ndikasangana nematambudziko akawanda mukuvatsigira. So ndinorwadziwa ndichiona
vachikanganisa mukana wavakanga vapiwa nevana vezimbabwe. Asi kana kuri kuti vari kuda kuti zita ravo rizosara richirangarirwa uye mhuri yavo izosarawo ichigara zvakanaka munyika yavakamboshandirawo uye vakaitawo zvavakaita, ndaifunga kuti chinhu chakanaka kuti vaconsider resignation, then vana vezimbabwe vogara pasi vorangana kuti ndiani angatisusukidze kubva ipapa tichipfuurira kuenda kumberi. Tseninga, sekutaura kwawaita uri kuti zvinhu munyika hazvina kumira zvakanaka, vana vezimbabwe kunyange vasingakufarire dai vati tibatane kuti tirwise dambudziko rakatarisana nenyika ineyi. Vana vezimbabwe vari kutaura vari kuti ivo muna 2008 vakaita mistake kuti bato kana kuti musangano wakanga wakundwa kumaelections ndiko kwakazoita violence. Vatsvangirai navamugabe vakati ngatichiumbai government of national unity. Ipapo vamwe vana vezimbabwe vari kuti takaita mistake, musangano uyu tingadai takadzokera kumaelections, musangano uyu wakaenda, asi takati ngatibatanei munyika mukave nerunyararo, zvinhu zvakatombofamba. 2017 vana vezimbabwe vari kuti futi hatisi kuda kuita mistake yatakaita, nekuti vamugabe mushure mekunge vabviswa nevanhu vari kubva kuzvikamu zvakasiyana siyana, sekutaura kwawaita kuti vamwe vari mupolitics, vamwe vasiri mupolitics, vamwe vaita zvakati zvakati kuti vamugabe vabve. Muzano ichipinda vachinamasa kana vasingakanganisi vakabva vataura kuti hachisi chinhu chenyu, chinhu chedu. Ndokubva zano yatora chinhu chayo ndokufamba nayo ndokuita zvayakazoita kusvika tisvike patiri panapa. Saka vakuti nhasi futi maakutichiedza kuti ngatiitei so nenyaya ye 2030 kuti tigoramba tichichema zvakare. Ya, no, ndinonzwisisa kunyunyuta kune vana vezimbabwe nepfungwa dzavainadzo nekusagutsikana kuti zvechokwadi here tikange tabatsirana kupedza dambudziko riripo zvichanakira munhu wese here. They are very right on that to be skeptical kuti zvinhu zvichange zvichifamba sei, hatisi kuda kushandiswa zvakare here semashandisirwo atakaitwa. Asi chokutanga chandinoda kutaura ndechekuti takaita masiya padiki muna 2017 taifanira kusakura nekubva tazunza. Ndiri kurevei? Ndiri kureva kuti kana tikange tatanga zvatatanga zvinopera kana tichiti tagutsikana neurongwa hwavepo. Saka kana tikange tabatana kupedza dambudziko ratiinaro, hatina anofanira kutiudza zvaanoda. Isu sevana vezimbabwe tisi tinofanira kugara pasi zvakare toonesana kuti chii chatinoda kuti chinge chichiitika munyika yani yedu. Hatifanire kutendera vanhu vari selfish sezvakaitika muna 2017 kuti vanhu vakaguma vakuti chinhu chani, chinhu chedu. But naivowo vacho vakati chinhu chedu vakagumisirawo varaswa, vakabviswa kudzihurumende kwavaifungira kuti vachange vari vakanorasirwa kumuzinda webato kwavari kuchema nanhasi kuti mabasa atakaita nezvakazoitika. But ndinoti no, zvinodaro nekuti muri kukohwawo zvamakadyara, because ndo zvamakaita kuvana vezimbabwe kuti mushure mekunge vana vezimbabwe vakubatsirai makazoguma mavarasa nemiwo ndosaka makaraswa nekuti makanga makonzera kuti vana vezimbabwe vange vachidini, vachinyunyuta. So ndinofunga inini kuti vanhu mukoma, ndakataura nezuro pane rimwe dare kuti vanhu vemuzimbabwe, vanhu vari kutinetsa muzimbabwe havadarike 1000. Ndinofungira they are between 500 and 1000. Isusu tikada kuverengana vanhu vahombe vabva zera, we are about 8 million or so adults. Hatigone kuudzirwa zvekuita nevanhu 1000. Hatigone kuramba tichityiswa nevanhu 1000. But chiri kuita kuti vadaro chi inhau yekuti takabvuma kuti tipiwe mitupo mune zvematongerwo enyika kuti isu tirive kwachimuti, isu tirive kwadombo, isu tirive kwazvakati. Saka izvozvo ndo zvavari kutora mukana vobva vati exploita nekuti inini ndakazvipira kurarama munhamo solo mubato rangu richitonga ndichiimbiswa kuti muzanu chete ndomandogara munhamo nematambudziko zvinondiwana ndirimo. But tichiimbiswa songwi nevanhu vane matumbu ari kupfachukira uko, vakatenga dzimba kuna ana France, vakatenga dzimba kuna ana Dubai.
isu tichivimbiswa mastenzi ekudhinota asingasvike. So tiri comfortable kuramba tiri munhamo so long tisina kubvisa zanu yese. Hatikwanise kudaro kuti saka kana pakapinda umwe hazviite kuti umwe wezano apinde zviri nani aripo iyeyo aramba achitidzvanyirira, aramba achitishungurudza, aramba achitibira. Pane kuti tibvise tisudurutse dambudziko riripo, totsvaga nzira dzekuti saka tinogadzirisa sei zvinhu zvedu, nekuti kubatana mukoma ndiro donzvo rinogona kuita Zimbabwe isimuke. Hapana changa chakashata kuti vatsvangirai navaMugabe vabatane, asi dambudziko rakazoitika nderekuti madzikoma edu ekuopposition pavakanga vapinda mupower, vashare power, vakanga vasisatosvika kana kuharvest house. Maprograms avo avakanga vapindira nhau dze-constitutional reform, ma-electoral reforms nei, vakabva vakanganawo nekuti vakanga vaapatafura, vakanga vaakutapirirwa, vane mabodyguards, vane mabhenzi, vane maescort, vachivhurirwa madhoo, vachibatirwa mafoni, vachidini zvese. But vezano havana kukangamwa kuti tine donzo ratinofanira kuti tidini tizadzise. Saka shoko rangu kuvana veZimbabwe nderekuti aiwaka hatirase mbereko nekufirwa. Hauti nekuti mwana wandakazvara afa saka kana kuzvara handichadini handichadi. Tinodzidza kubva mukufamba. Vakuru vakati kugara nhaka huona dzevamwe. Kana tiine zvatiri kuda, tisu tinofanira kuzvisimbisa kuti tichafamba nenzira iyi tigosvika apa. Zvekuti vanhu vandiri kutaura kuti there are less than 1,000 havagone kuramba zvido zveruzhinji rwevanhu kana veruzhinji vabatana kuti izvi ndo zvatinoda, nekuti utungamiri hwataakuda kuti huzouya uchitungamira Zimbabwe hunofanira kunge husingatarise mitupo yekuti uyu ndewe ZANU-PF, uyu ndewe Triple C, uyu ndewe Kwachamisa, uyu ndewe bato rakati. Tiri kuda leadership inobatanidza vana veZimbabwe. Tiri kuda leadership inoti keki ngaridyiwe nemwana wese weZimbabwe. Tiri kuda leadership kwete ine makaro inoda kudya mombe, buffalo, mbudzi, hwai kusvika kuushwa nemajuru. Tiri kuda leadership inopa mukana kuvanhu vose. So isusu sevana veZimbabwe ngatikatanurei majaketi atakapfeka, tipfeke jaketi ratakazvarwa tinaro rekuti tiri vana veZimbabwe, torangana pane zvatinoda, tozadzisa izvozvo. Gomba ratakawira nezuro taakuziva pariri, hatichawira futi mariri. Zvakaitika nekuti takanga tisati taane ruzivo, but pari zvino taane ruzivo, so taakuziva zvatinofanira kunge tichidini tichiita. Asi kuti tibva taramwa kuti hazvichatoiti saka zviri nani tirambe tichidai, varume nyika iri kubirwa masikati machena. Hongu vanhu vane kufunga kwekuti izvi hazvinei nenyika yeZimbabwe, zvine chekuita nemafactional fights emuZANU. Ndinoda kubvumirana navo kune rimwe divi, ndozoda kuvarambira zvakare kune rimwe divi. Ichokwadi muZANU it's dog eat dog affair izvozvizvi. Inonzi bata wako wangu anopenga. Vanhu vari kurwa vachirwira nhau dzesuccession, vachirwira ndokusaka kwakauya nhau ya 2030 ndendichipo. Asi reason iri kuita kuti vati 2030 ndendichipo haisi chete yekungoda kungonzi ari kuda kunga vari mupower. Reason yekuti vanoda kuchengetedza zvavari kuluta, vanoda kuzviprotecta kubva mukuti vasazotongwa pamhosva dzavari kuparira nyika, pane zvese zvavari kubira nyika. Ndokusaka vari kuti uyu haafanirwe kupinda, uyu haafanire kunga achipinda. Tinofanira kuramba tichifamba takadai tichiprotecta zvatiinazvo, tichiba mabira atiri kuita. Saka constitution iri kuda kuamendwa inoafekta vari muZANU, inoafekta Zimbabwe zvakare. Saka as much as pane ma-elements ema-factional fights eZANU, but to a very large extent democracy munyika inenge yatoparara. Tinenge tisisina urongwa hwakati tsvikiti hwekuti vatungamiri vachange vaine nguva yakadii vachipinda muhofisi. Uye zvinouraya nyika pakuti vekunze vakaona kuti muZimbabwe hamugoni kuchengetedzwa mutemo uye havateedzere bumbiro ravo, rinongobvarurwa sebepa rinoshandiswa kutoilet, vanoshaya chivimbo nenyika yeZimbabwe. Havazomboda kuuya kunoita mabhizimusi avo munhu, zvaafekta zvakare nyika yedu. Saka matambudziko hongu ane chikamu cheuzanu-zanu, but ane chikamu zvakare chekuafektwa kwenyika yeZimbabwe. Kuvhara kuri kuita mashops, maretail shops, hakusi kwakaafekta vana veZANU, kuri kuafekta everybody.
kulutwa kuri kuitwa maminerals kuri kuafecta everybody, kushayikwa kwezvipatara, mishonga nezvishandiso uye kusapiwa muhoro wakakwana kwevana vezimbabwe hakusi kungoitwa chete kune vezanu. Vamwe vacho vezanu vari vagere muupfumi, vamwe vacho vari kudya, vane minda, vane migodhi, vamwe vacho vanowana zvimatenda nekudii. Saka vanogona kutongoti zviripo ngazvirambe zviripo zvakadaro. So inini ndinofungira kuti vana vezimbabwe ngavanzwisise kuti mhandu yemhandu yako ishamwari yako. Mhandu yako kana ine munhu wayakavengana naye, iye munhu wayakavenga iyeyo anogona kuva shamwari yako. So mukurwa kwese kuri kuitika ikoko, isusu tinofanira, vana vezimbabwe ngavazive kuti pane mukanawo zvakare wekubva vagadzirisa zvimwe zvezvinetso zvirimo muzimbabwe. Zvinogona kusagadzirika zvese all at once, but tine zvinhu zvatinokwanisa kunhunga zvinokwanisa kubatsira nyika yezimbabwe tichipfuurira tichienda mberi. President is on record, even looking at from his early interviews when he came into power, that he was going to save his 2 terms and go. He is on record saying, I am a constitutionalist. He is a constitutionalist. Even looking pamusangano weZANU-PF wakaitwa kuBulawayo December 2024, paitwa resolution yekuti vanofanira kusvika 2030 vachiripo vachitonga. Vakasunga zvakare vakati I am a constitutionalist. Tichiti fambe takazonzwa zvakubuda mumedia zvichinzi nyaya yekuti mutungamiri wenyika varambe varipo iri kubva kuvanhu. Saka either vanoda kana havadi, vanhu ndo vari kuti pindai. Ndira kuti umbonyatsopabate papa patseninga. Chokwadi chiri papi? 2030 ndenge ndichipo here? Zviri kubva kumutungamiri here kuti ndinenge ndiripo? Obva ati kune vanhu vakati 2030 munenge muripo, obva vati aiwa ndinenge ndisipo nekuti ndinoteedzera bumbiro remutemo. Asi pasi kana kuti vanhu vari pasi vari kuti 2030 ivai muchiripo. 2030 tsenengamu chinhu chani? Tisingade kurova imbwa takavega mupinyi. Mukoma, hatingatsvage chadya mbuya tichiona bere richirutsa imvi kuseri kwemba. Musharukwa ndo vakatanga neshoko rekuti 2030 ndee ndichipo. Havana mumwe munhu akavataurira, vakataura vega kuti 2030 ndee ndichipo. Vabva mukutaura ikoko vakazotaura zvakare kwaMutare kumaNekaland vakati ndiri kuenda 2028. Vachingobva mukutaura ndo vakabva vaita sekunge vakwenya gwenya, vatungidza gwenya, ndokubva patotanga kuti 2030 vanenge vachitonga. Vakaita mainterviews hongu, vakaita mapronouncements hongu, but ini semaziro angu andinovaita, munhu anoindicata left achitena right. Sei ndichidaro? Nokuti ndinorangarira kuti ndambotaura ini kuti pane zvatairangana navo kuti ndo zvavachange vachiita nezvavakuita zvakapesana. Takanzwa isu kuti vachidzoka 2017 vakanga vataurirana nevamwe vavo kuti vachangoda 5 years chete. Ndakaverenga zvakare imwe article munobuda mwanasikana wavo anonzi Farirai, mudzimai wavamulochwa, achitaura palast rally ya 2018 kuNational Sports Stadium. Abvunzwa nebepa rekuUnited Kingdom inonzi The Independent. Vanhu vakaitsvaga nyaya iyo iripo painternet. Achitaura kuti baba vari kungoseva 5 years chete vachibva vaenda. Mwanasikana akanga azvitorepi zvokuti baba vari kungoita makore 5 chete. Zvoreva kuti ichokwadi kuti pakanga paine chibvumirano, a gentleman's agreement, yekuti vachaita 5 years, then mumwe wavo ouyawo oita 5 years. Vachinzi vakanga vakatenderana kuti ivo sevasharukwa vanenge vonogara kumisha nekumapurazi, vechidiki vochitora nyika yoenda mberi. Asi chii chatakazoona 2018 adarika
takaona taiva nemusangano wevechidiki wataifanirwa kuita yainzi National Youth Assembly. Kwakauya anonzi Vengai Musengi muzukuru wavo ndokuchinditora sakomisa. Takanga tiri pahotera yekumasasa inonzi Cresta Lodge yekumasasa, ndokunditora sakomisa zvikanzi ndiri kubva kuChamberlain apa unopaziva kapa. Ndikati hongu, kumba kwemukuru. Zvikanzi taane slogan itsva. Ndikati kuti kudii? Zvikanzi 2023 idipfe. Munhu akauya nayo ndiVengai Musengi kuyouth. Ndokubva ndamuti hazviiti izvi. Sei uchidaro? Because isusu tinofanira kuzotaura nyaya idzi mukongresi ya2022. Taona kuti tambofamba sei. Zvikanzi saka iwewe wakutopanduka ka. Ndikati kupanduka pakudii? Zvikanzi ndiri kukuudza kuti ndo zvavapo. Saka vakazonogara pasi sema youth chairpersons, because my youth chairpersons anopinda munational executive and also they are part of the National Assembly, vari ma-ex officio kunational executive. Ndokubva vatenderana kuti vese vanga vari kuzoita slogan yekuti 2023 idipfe. Okay. So inini ndaifanira kutanga nazvo sakomisa, because ndini ndaizova master of ceremony kuNational Youth Assembly. Saka ndaramba, vakazonogara pasi vakaita musangano wavo. Munhu akazouya onditipira kuti uri kunocherwa, uri kunopedzwa pamberi papresident, anonzi Silas Chimbiro, akanga ari secretary wesecurity. Akangouyawo ndokubva andiudza akati Sawira, ndonyaya yadini yarongwa patiri kuendawo. Saka pakazouya vakuru vagara, ndindaiva master of ceremony, ndikatangisa program yese. So my youth chairman ndo paakatanga, because ndo vatinotanga kuintroduce vachimire maprovince avo. Ndo pavakatanga 2023 idipfe. Vachipedza ndo pandakazotsanangura ndikati president, nyaya yamanzwa ichitaurwa nema youth chairman vari kuti munofanira kuwana imwe term. Mukuru pachake akatanga kuombera kudai, achinyemwerera kuti zvandakanga ndiri kuda zvadini zvaitika. But zvaisafanira kubva kwaari musharukwa, zvaifanira kuita sekunge zviri kubva nekuvanhu, nekuti vakanga vaine chitenderano chavo chekuti uyo achaita 5 years, uyo oita 5 years. Asi nekuda kwekuti zvinofanira, zvaifanira kunge aita sekunge ndiye atya chibvumirano, zvakaunzwa nekuvanhu. Anditi munoona, that's how he got a second term. Kusvika tazoita imwe program, taida kuenda ku national conference yeku Esgodini. Ndokubva kwarongwa program yekuti ma youth auye aite farewell kuna president pa HQ pipe. Ndindaiva master of ceremony. There was a video inozobuda vachiwenga vachiti kune vanhu vanenge vachitaura zvemanga kuti inini ndiri kuda, ava ndo mukuru wedu chichi. It was because vakanga vatoitwa set up kudhara kuti vacharesista here muvhu ratobva kuvanhu rekuti vaMnangagwa vanofanira kuwana a second term. Kudzamara patakazoenda ku conference ku Esgodini, mai muchunguri vakazoti kuna vachiwenga, pane shoko ranga riri kufamba muvanhu dini rekuti mimi muri kudawo kuzodini, sumukai mudavire. Vachiwenga vakazosimuka. It was set up. He was set up. Vakasumuka futi vakati kwete, vanhu vakadaro vanenge vachitaura zvisiri zvokudini vaMnangagwa ndiwo varipo kuzodini chichi, things like that. But leadership yese and yakanga iri privy to that gentleman's agreement was shocked kuti ku ichi chava chiichi. Zvokuti mukazvitsvaga vanokuudzai secretly, vanogona kusada kutaura sematauro andiri kuita pano, zvokuti vamwe vacho vakabvunzwa nemazita andataura vanogona kutozviramba nekuti vanoziva kuti zvinovakosta. But handina reason yekunyepa. I'm saying things that happened and zvavanotoziva kuti zvechokwadi zvakadini zvakaitika. So ndiri kuti inini ndiwo vakashedza Vengai Musengi vakamuudza kuti vatange nawo ya 2023 barely 6 months after vavoterwa muna 2018.
tichienda kuconference yekuesgodini, because conference yekuesgodini ndo yakaitwa 2018. And saka munhu akatenga aine urongwa hwake kudhara. So semaziviro andinovaita ndo itsika yavo yekuti kana vane zvavanoda ivo vanotsvaga vanovasvitsira nyaya kuti vaite sekunge zviri kubva nekuvanhu. Ndinoda kukutsanangurai kuti muzanu PF president akanga ataura unenge wava mutemo. It becomes law. It becomes a policy position. It becomes a command. Hakuna ane magatsi muzanu PF ekuti president vakati chakata handidi vonzi munotochida chete. Hakuna zvakadaro. Asi vanhu vari kuzama kusanitiza zvinhu zvavo zvavari kuzama kuita. Handiti muri kuona. Hongu vakataura kuconference kuti handidi. Chinonzi I'm a constitutionalist chi. Zvinoreva kuti unoteedzera bumbiro remutemo. Saka kana rikachinjwa vanongoti ndaakuteedzera bumbiro remutemo. Kwete kuti vari kuti handidi second handisi kuda ine extension or a third term. Vari kuti zvinenge zvaamubumbiro remutemo ndo zvandichaita. Ndokusaka muri kunzwa vanhu vari kuti tinofanira kuamenda constitution. Handiti munoona. And munhu wekuti ari kuti kune veruzhi vekunze inini ndinonzwa zvinenge zvataurwa nevanhu because vakambobuda vachiti I'm a listening president. Saka vanenge vachida kuti vashandise mukana wewe wekuti nekuti zviri kunze zvabva kupi kuvanhu nyamba hazvisi. Ivo ndivo muridzi wechirongwa ichi. Hazvigone kuti maappointees avo mupolitburo, maappointees avo mucabinet vapushe nyaya isiri kudiwa nemunhu akavaappointa inhema. Hatisi pwere dzinonyeperwa kusvika palevel iroro. Inini chaiye ndaigona kuti ndikasangana nawo sanhasi manheru kwataisangana vanozviziva. Torangana zvatinorangana. Tichibuda mangwana vachinobvunzwa naana Mandichimene kumaNikaland uku. Vaitobuda vachiramba. Votondikanda pasi pebhazi kuti anopenga musungei. But zvinhu zvatakabva kunorangana nezuro. So that has been his way of doing things. Hazvigone kuti ivo vachinzi havadi ma-deputy ministers, ma-chairmen, ma-ministers, ma-politburo vobuda vachiti ndo zvatiri kuda, ndo zvatiri kuda. Vanhu vari kunzi vari kuda ava ndevapi? There are a few individuals. Mukazvicherechedza vanhu vane ma-positions ekuti vanoziva kuti kana utungamiri hukashanduka havasisina mukana. Ndo vanhu vari kususikidza nhau dza2030 vanofanana nasekuru vangu John Paradza. Sekuru vangu vakatadza kuverenga speech kuconference kuBulawayo uko. Havana kumbenge vakarota kuti vachaitwa deputy minister. Saka munhu akadaro anoziva kuti kana pakachinja leadership ndiani angade kuappointa munhu asingazive kuverenga speech kumita minister. Saka munhu wekuti anenge akutorwira kuprotecta chingwa chake chiri pamuromo. Vanhu vakaita savana Mahiya vakachinja tone yavaiva nayo vasati vaapatafura netone yavanayo izvozvi is a different Douglas Mahiya. Haasisiri Mahiya uye wataiziva aisungirwa kuti vamugabe zvamuri kuita zviri wrong. Inini ndakaita clash nawo. If Chirau wants to be honest, Tendai Chirau, he can testify to that. Ndakaposta pa Facebook yangu kuti makarwa kurwa kwakanaka. You can search for it on my Facebook. That was in 2019 if I'm not mistaken. Ndikati Mwari wakaseka denga nenyika for 6 days reach 7 wakazorora. Imi michizorora iwo. Makarwa penyu is now time to rest. Vakandishedza ku office kwawo ndikaenda naChirau. Zvikanzi enda unodzima post yawaisayo ndikati handidzimi. Vamahiya. Zvikanzi uri kuzama kuti chii ndikati handisi kuzama. Asi ndiri kutotaurawo kuti nguva yenyu yapera maakufanira kuchidini kuchirova pasi. Zvikanzi wamu G40 ndikati I don't care whether I'm G30, G40, G50, G60, but all I'm saying is imimi you have played your part. It's now time kuti mudini muende. Zvikanzi Chirau aiwa PC chirega kudaro ndikati aiwa kashefu. Ava vanhu avaitawo pavo ngavachidini basa haripere vanofanira kusiyirawo vamwe. Zvikanzi uri kuona Tsenengamo ndava Mahiya mashoko ava Mahiya. Isusu takadyirwa nguva navaMugabe vakanga varipo for 37 years. Isusuwo taakuti nhasi tawana mukana wedu iwe waakuti tibve. Ndokubva ndavata Mahiya imimi navaMugabe maitenderana kuti mudyirane time, but imimi nesu hatisi kuwirirana. Imimi munofanira kudini kurova pasi.
zvikanzi uchadzingwa nenyaya iyo, ndikati I don't care, handina kuzvarwa ndiine chigaro. So these are the type of people who are championing for 2030. Kuti muzive kuti inhema kuti nyaya 2030 iri kubva kuvanhu. Izvozvi ZANU-PF iri kuita yakaita ma-PCC, ma-Provincial Coordinating Committee meetings, vakapa matask kuma-leaders kunzi endai munoita ma-inter-districts. Izvozvi, I'll give an example yekuma-Shonaland Central kwandinobva. Vakaita inter-district yekushamva, vakaita inter-district meeting yekuguruve. Vachinzi endai munoudza vanhu about resolution number 1. What is resolution number 1? Resolution number 1 is about 2030. So how do you go back to inform people about what you say people said to you kuti trukuda vamunangagwa kuti vaextend kusvika 2030? Mozodzoka moti truda kuenda kunoudza vanhu kuti kune resolution inoti vamunangagwa vanofanira kusvika 2030. It's a lie. Vanhu vari kuti tinofanira kuno informa grassroots kuti izive. Anditi muri kuona. So nyaya ya 2030 haisi kubva kuvanhu, iri kubva kune ma-opportunists anoziva kuti vane shanduko ye-leadership. Because chavari kuziva ndechekuti pa-leadership iri kuuya kunobatanidza vanhu vari muZANU-PF nevari kunze kweZANU-PF kuti tivake nyika yeZimbabwe. Ndokusaka vakanga vakuzama kuda kuita preempt that by saying toda kubatana naChabangu. Munobatana naChabangu ane vanhu vekupi Chabangu? Haana kana even kiti yakamuvhotera haana. And you know kuti even akanzi amire muward anojiwa election. So because vari kuziva kuti havana support yevanhu, ndokusaka vakutaura nauye kuti amendment iyi haidi referendum. Ko inoregerei kuenda kureferendum kana muchiziva kuti resolution number 1 yakabva kuvanhu? Because vanhu kavanongoivhotera. But vari kuziva kuti even muZANU-PF macho there is fierce resistance yevanhu vasiri kudini, vasiri kuda. Ndokusaka muri kuona vamwe vanhu vari kususpendwa, kuna ana Mashisti muHarare, kuna ana Masvingo, because they are opposing that resolution, because it's a selfish resolution. Haina chekuita nevanhu. Zvinonzi vamunangagwa vanofanira kuti vapedzise vision 2030. Mukoma, Saudi Arabia ine vision 2030. Egypt ine vision 2030. Kune nyika dzakawanda, vana Kenya vane vision 2030. But hakuna nyika yakamboti vatungamiriri vedu hamuna kwamuchaenda, munofanira kunge muripo kusvika mazadzisa vision yenyu. Vision 2030 haisi vision yemunhu, ivision yenyika. Basa hariperi, basa musidzanwa unosiya pano mumwe achitakura, it's a relay. Anditi munoona. So this is how they are lying to the people kuti resolution number 1 resolution yakabva kuvanhu. Haina kubva kuvanhu, yakabva pastatement ravamunangagwa rekuti 2030 ndichipo. And iri kuwana support kubva kune ma-opportunists vari kutya kurasikirwa nezvigaro. Iri kuwana support kubva kune mbavha nevanhu vari kuluta, vari kuziva kuti pari kuchinja leadership tichasungwa, pfuma yatakatorera nyika ichadzokera kunyika, uye vazhinji vedu tichatiza munyika. Because what is coming is serious. Zimbabwe cannot remain this poor when we have an abundance of resources dziri kulutwa in broad daylight, veruzhinji vachidya nhoko dzezvironda. So 2030 must be fought nemwana wese weZimbabwe. Hazvii nekunzi uri muZANU uri hausi muZANU. I was laughing. Former youth chairpersons, vamwe vatakashanda navo, vana Washington Nkomo netimu rake, vana Kumbulani, vakaita kavidhio kavo nezuro vachita kunga mheno mukabako mavaiva so, vachiataka inini naGomwe. Because from all the chairpersons vakanga varipo apa pekupedzisira apa, isusu we are outspoken kuti hatisi kuda. Ava vakabva vashedzwa semashedzero ava vakamboitwa muna 2020. Patakambenge taronga nauye paitaurwa nauye anti-corruption protest paipai, ndokubva vashedzwa futi vakapiwa tuma $100 twekunzi endai munobhadhara accommodation mangwana muite statement vachinda ataka. Vapedza vakazonge vaakufona vaakuda kupiwa mari dzekudzokesa vakanyimwa foni dzisadayirwe. So this time again vabvuma kushandiswa kushedzwa kuti vauye vaatake Tsenengamu naGomwe.
inini am principled. Ndikakusapotai mukoma tapfuma nei. Handisi kukusapotai imimi as an individual. Ndiri kusapota cause yatiri kuwirirana. If you move away from that line, neni tatopesana. So zvinoguma zvoita sekunge Tsenengama anofarira kungonetsana nevanhu. No. Inini donzvo rangu rimwe chete. Kana tichipusha issue yegutsa ruzhinji, mukange maakita zvegutsa vashoma, handikutsigirei. Zvisinei nekuti makandipa mari oro mandipa position. Munogona kutora mari yenyu, munogona kutora position yenyu, but I will tell you the truth. Kwete nekuti ndinokuvengai, but because I believe in honesty. And in saying the truth. Hakuna ushamwari hwekunyeperana. So vakabuda vakomana vandichataura vari 8. Nezuro vachiti attack. But these are the same people vekuti pandakaita press conference 2015 yakandidzingisa, ndakaita ini naGomwe naMusengi nemwe musikana anonzi Cecilia Verenga. Vana Samambwa, Mpofu, Nkomo, Tamuka, vese vari timu yavo. Pataka vashedza kuti huyai tiite press conference vakaramba. Ndokubva ndaita Musikanzwa, bva ndanyora mazita avo pa press statement. Saka vazoona statement rabuda, bva ndavati vese vana mazita arapa, they are part of this statement. Because ndakanga ndaona kuti vainonyepera vaMunangagwa kuti tinokusapotai kune rweseri vachida kuprotecta mapositions ani avo. They were not ready to take a bullet for the person who wavaiti vanosupporta. And what did they do? Vakabva vaenda, mukaigoogle munoiona pa internet iripo, vakaenda ku Chronicles. Chronicles inotonyora kuti in an unsolicited interview. Ndiwo vakatonotsvaga Chronicles kuti tiite interview. Vakati we were not part of zvakataurwa naTsenengamu, we were 500 miles away, blah blah blah. Vachida kuseva ma positions avo and not fight for vaMunangagwa wava kuti nhasi vada kuprotect. So because vakomana veG40 vakanga vawana in opportunity, vakabva vati expel tese including naivo. Ndikafane kuseka zvangu kuti they thought they could protect themselves by distancing themselves from what I was doing. And so these are the people vaakubuda nhasi vaakunyepera kunge vanoda vaMunangagwa. Pandakaita program dza 2019 dzandaibuda nema youth associations, ndichipinda mumawards ndichiadressa vanhu, zvinhu zvakaoma, pakatanga kuoma zvinhu pai. Tichienda tichida kunonzwa kuti vanhu vakamira sei. Ndakabuda nemabhazi epaZANU-PF HQ pai. Nema youth, nema matress, nema gumbezi. Tichinorara classroom vaMunangagwa vanozviziva izvozvo. Tichienda kunosangana nevanhu. Ndichidzoka kuna president ndichivapa feedback. These people didn't organize vanhu kuti titaure nevanhu kuti zvinhu zvakanga zviri kufamba sei munyika, except kunonzi kumasvingo nekumashi east kwaMutsvairo nekwaMunyoro. The rest vakanga vatohwanda because vakanga vaona kuti zvinhu zvakutoshata. So these are the people vaakubuda nhasi, and their spokesperson anonzi Kumbulani Mpofu, sekuru vangu Mofa. It's on record. Manje vakabva kunosungirwa armed robbery patogate rekubva kuGwanda uko. Vaenda kunoba and ndo vanhu vari kubuda vakuti tiri kuya kuno. Why are they doing that? They are doing that because vari kuziva kuti when a new leadership comes, nyaya dzavo dzese idzodzo dzemarobhari nei dzinomuka because vanhu vari kurarama neukopokopo. Inini mukoma handina pfuma yandinayo, ndine zvishoma zvandinazvo. I'm comfortable with that. Zvandisina handina, zvandinazvo ndinazvo. I'm not comfortable kudya at the expense yeruzhinji rwevanhu. Ndokusaka when I was commissar, ndaitoziva kuti ndichadzingwa, salary yandiri kuona ichakatwa, mota dzichatorwa. I had to do it because conscience yangu yaindiudza kuti you cannot betray veruzhinji vamakavimbisa kuti zvinhu zvichagadziriswa, zvinhu zvichanaka, because iwe wakudya. I could not do that. So vanhu vose vamuri kuona mukoma vari kupusha chinhu cha 2030, impavha nemakororo, ma-opportunists, ma-pretenders vari kuziva kuti in a new setup they won't have a place at the table. They don't care about growing the cake kuti rikure kuti vanhu vese vadye. All they want are mafufu nemaslices cake ari kudonha kubva patebhuru, ivo vari pasi vachinonga. And vana veZimbabwe mustn't be fooled kuti vaMunangagwa vakaramba varipo ndokuti pange paine utungamiri hunoti. Things have gone worse than they were in 2017. Price yemafuta ekubikisa muna 2017 aiva papi, izvo zvari papi. Price yesugar, price yefuel
yakanga iri pachimwe na 2017 izvo zviri papi? Unemployment rate, macompanies closure yacho yakanga iri papi? So chii chatiri kuda? Mune shuwa here kuti nhamo yatiinayo muda kuti tisvike tipiwe dzimwe 5 years kusvika 2030? Nevamwe vaakutofarisa vaakuti no, zvinofanira kutoita 2033. Ndokusaka comrade Bombushowe vakazobuda vakati this is not going to happen. 2030 wamuchaona ndowepa watch wa 8:30, and it's true because this 2030 thing will not see the light of the day. Chii chikonzero kana kuti zvikonzero zvaita kuti vaMugabe vanzi varambe vachitonga? Zvii zvikonzero zviri kuitika zvakare kunzi tisvike 2030 tine vatinavo? Nyaya hombe dzandakaona dzinoitika muZANU PF mukoma, because ndo mandakakurira, politics dzangu ndo mandakadziitira imomo, hazve kuzodzingwa izvi ndezvimwe. Chandakadzira ndechekuti tine vanhu vari selfish vari muzvigaro zveutungamiriri, vanenge vaine maambitions avo nemaschemes avo avanenge vachida kupushira mberi, nemaprivileges avanenge vainavo avanenge vachida kuprotecta, nezvimadeals zvavanenge vachiita zvavanenge vachida kuprotecta. Ndokusaka makaona kuti even panguva yavaMugabe vamwe varipo nanhasi vainyorera vaMugabe tsamba yekuti yours ever obedient son. Yakanga isiri nhau yekunzi they are obedient, but yaiva nyaya yekuda kuprotectwa pane zvinhu zvakasviba zvavanenge vakaita. Saka the only way to get that protection is by pledging loyalty to that leader anenge aripo, so that you get appointed, you get protected, you don't get arrested, you can do everything with impunity. So reason yacho is nothing other than selfish interest. Hazvina chekuita neruzhinji rwevanhu. Kana mucharangarira mazuva avaMugabe kwakatenge kwagadzirwa abbreviation yaiti Mugabe achatonga Zimbabwe dzamara afa, Mazda, MAZDA. Zvakanga zvaitwa nevanhu vaida kuti vaMugabe, because vakanga vaona kuti vaMugabe wo pachavo vakanga vainewo problem yekuti vaiva neobsession yepower. So vanhu vakanga vari around him, they also took advantage of that. Kuti saka musharukwa uyu, how do we exploit his obsession to our advantage? Ndokusaka vairamba vachivati ndimi mega baba, ndimi mega, so that ivo vakatosvika pakubhilivha shuwa kuti shuwa ndini alpha na omega, hakuna mumwe. Anditi muri kuona? So this is the same nezviri kuitika pari zvino. Hapana interest yevanhu pane zvinhu zvese izvi zviri kudini, zviri kuitika. Vanhu ngavazive kuti vatungamiri vavakasarudza havasi kupusha mainterests avo. Parliament has been captured. So the only way to stop this 2030 nonsense, vanhu ndo vanofanira kuistopa. And people I know, they will find a way yekustopa nyaya yachi ya 2030, because looting has to stop, corruption has to stop, everything, this economic mismanagement iri kuitika has to stop, and it has to stop as soon as yesterday. So vanhu vedu ngavazive kuti makatungamidza vanhu vakaguta mberi. Mukatungamidza vanhu vakaguta, chii chavanoita? Vanogadza beans nemazondo pamoto, vobva vaisa tsotso. Mukaona rimire moto kudai mofunga kuti pane zviri kubikwa. Ivo they can afford to wait for mazondo nebeans, they can afford to wait for 2030. Why? Because vambodya porridge, vakarova heavy breakfast. But imimi veruzhinji zivai kuti beans dzagadzwa dzine mazondo is your first meal. Munosvika kuna 2030 kubhinzi nemazondo uku munenge mambodyei pakati apa. So people must understand that kuti ava vari kuzviita for their own personal gains. Vakuru vakati anonzwa mudumbu ndiye anosimba nekuvhura door. Veruzhinji kana vari kuda rugare, veruzhinji kana vari kuda chinobatika, vechidiki kana vari kuda kuti zvinhu zvivanakire, havafanire kuita makundano ekukumbira
vachinogwada kumbira mota kuna Wicknell. Ngavazive kuti vanofanira kugadzirisa chimiro chezvinhu maringe neutungamiri huri munyika. They must stand up as young people and demand what is rightfully theirs, and doing so peacefully within the confines of the law, within the confines of the constitution. Hapana mhosva mukudimanda kuti corruption ngaimire. Hapana mhosva mukudimanda kuti looting ngaimire. Everyone must have equal access to the cake. Ndokusaka inini muna 2020 ndakanga ndaregister organization yatakati National Affirmative Action Assembly of Zimbabwe. Donzo raiva rekuda kupushira kuti mumwe nemumwe ngaawane kapisi kekeke. Ndokusaka ndanga ndakaregister Zimbabwe Anti-Corruption Citizen Task Force. Donzo raiva rekuda kurwisana uye huori. But unozorealize kuti no, zvese izvi zviri kuitika because of politics. So young people must not shy away from politics. Hatigone kuramba tichirwirwa navana comrade Bombshell vane zuva raakunyura isusu tiri vana vadiki. It is our duty and our responsibility to make sure that we stand for what is right. It's not gonna be easy. It's not gonna be a stroll in the park. Hatifanire kutya kurumwa nenyuchi asi tichida kudya uchi. Kana tatoti ndo zvatakuda, we must be ready to stand on our feet and make sure kuti zvatiri kuda zvadini zvaitika. Mayouth ane zuro vakasiya misha, vakasiya vabereki, vakasiya zvikoro, vakasiya mabasa kune vakanga vari kumabasa, vakanodeura misodzi dikita neropa ravo kuti nyika iuye. Nanhasi kune vana vari mumasango, Nyadzonya, Chimoyo, Tembwe, Gondola, Mkushi, Luanga, Solezwe, kuna ana Chibondo nekune dzimwe nyika, nekuna ana Bucha kumaNicaland kwaRusape uko. Vakafira kuti mwana weZimbabwe anga aine mukana. So isu sevechidiki, we have that obligation to make sure that we don't betray vamwe vedu vechidiki vakadeura misodzi dikita neropa ravo. And it's very easy to do that. I know kuti vanhu vedu vanenge vachiti we want a signal because we are disjointed. But the core is here. Inini kana ndikanzi ndaurayiwa havana kuuraya spirit yekurwira nyika yeZimbabwe nekuda zvinhu zviri right. Pakaurayiwa mbuya nehanda, hondo yakazongovapo. Pakaurayiwa vana Chitepo, hondo yakangopfuurira. Pakaurayiwa vana Tongo, hondo yakangopfuurira mberi. Hatisi kuda hondo na anybody. Hatisi kuda violence na anybody. But we are demanding back our rights. We are demanding back our country. We are demanding back our resources. We are demanding back our freedom. This is all we want. We want our constitution to be respected. And this is what we are ready to stand for as a people. And we are thankful to the war veterans, Vana Comrade Geza, Vana Comrade Knox, Vana Chivero and others. We have stood firm in the provinces. Vari kuramba kuti zvazviite kuti 2030 inge iripo. Ndokusaka maakuona vana Tungwarara na ana Mahiya vaakufamba vachizora ma war veterans mafuta pamuromo yenyama yavasina kudya. Ma war veterans vane genuine grievances avo, ezvikwereti zvavo nehurumende zvavakavimbiswa zvine maruling ekucourt. I don't want to get into that. But vaakuda kunyaradzwa nekunzi macentral ma war veterans ese takupa 150,000. Equivalent yemota yakapiwa Toki Vibes. Ndo mari yaakupiwa ma war veterans ese kuti vanyaradzwe pa province. Nezuro vaakunzi muovheti mumwe nomumwe taakukucherera chibhorani pamba pako. This is not what the war veterans fought for. They didn't go to war to shed their blood, sweat and tears kuti vazonzi mumwe nemumwe arikisirwa chibhorani pamba pake. Vakarwira gutsa ruzhinji. So you don't silence the masses by trying to bribe a few people. Azviite, and it's not going to work. So why are they doing this? Vari kuzviita because they are in panic. They are doing this because they are trying to isolate Vana Comrade Bombshell na Vana Knox. Kuti ava kana vamwe vakandirwa mafufu vobva vasiyana na Vana Comrade Bombshell vomhanyirana kunorwirana mafufu, kukandirwa mafufu seuku. Vabereki vedu, they don't deserve such insults. Havana kurwa as mercenaries kuti vazonzi tirikukupai ichi nechichi nechichi kuti titenge iyo loyalty. Kudzoka kwavakaita vachibva kuhondo
it's a bonus. Vakaenda vasingatarisiri kudzoka. Ndokusaka pavaienda vaiimba kuti baba namai sarai zvakanaka tiende kuhondo tisunungure Zimbabwe. Ndatsidza kufira masi yese yemuZimbabwe. Ropa rangu muchazoriona pasi pemureza. Havana kuzoti tichasangana paindependence. Vakati ropa rangu muchariona pasi pemureza. So I don't think war veterans are going to accept such filth money to be bribed kuti vasiye donzvo ravakarwira, vaite betray vamwe vavo vavakasiya vari munzizi, vari mumakomo, vari mumapako ende vari pasi pemiti. Saka kana vachichererwa zvibhorana ava penyu, ko vakafira kuhondo mhuri dzavo dzinowana chii? This is what I've always said. Ndakazvitaura 2014 pamazowe pamai Mugabe. Ndati nini mayouth achichema, ndikati mayouth hamugoni kuramba muchichema because maissues yenyu hakuna munhu anoanzwa. Because ava vamuri kuona vakagara pasi mawo veterans aya aitombovawo mayouth. Zvichemo zvavo nezvivimbiso zvavo nanhasi hazvisati zvazadziswa. Saka zvenyu hazvigoni kuzadziswa kana zviava zvisati zvazadziswa. Ndo zvandakazoudza kuna comrade Mahiya pandichataura patakaita clash ipapo. Ndikavati zvese zvamuri kutaura izvi kuti mawo veterans ne hamuna chamuri kuzoitirwa chinobatika. Why? Because nemi makanyepera vamwe venyu vamakasiya kusangoko. Aita akarohwa nebara remuvengi aikukandira pfuti. Obva akuti comrade pamberi nechimurenga. Iwe obva wasiya wamuti sara makarara pano comrade. Kana tatora nyika tachadzoka todini tokutora. But it has been 44 years. Now nearly 45. Vana ivavona nhasi vari mumasango. Mukaenda panyadzonya amumboziva kuti pakarara magamba emi. Pachimoyo pari neglected. Panochengetwa nemamozambicans, mavolunteer vanochengeta paipai. Not vanhu who are being paid by the Zimbabwean government, no. No one cares for those who died for this country. They have neglected them. Ndokusaka makaona program yaitwa na the late comrade Rutanire yekufukura vanhu. Yakazinge yaenderwa kukoti yakuda kumiswa. Havadi, they don't want to spend anything in honoring those who fought for this country. They can afford kuvaka state of the art pavilion dzavo dzekugara vachinwa mvura inotonhorera vachifefeterwa vari paairport, nekutenga maRolls Royce vachisa pamotorcade, nekugadzira iyo iri pagomo reWarren Hills iyo inonzi Africa Museum Heritage. But kwakarara vana vakafira nyika ino kuti ivo vazoita zvavakaita izvi. They don't care. Saka kana vachigona kunyepera vakafa, ko isusu vanotinyepera rungani. So ndokusaka muchiona kuti vanoindicate left vachitena right. So war veterans edu ndine chivimbo navo kuti havasi kuzombofa veruzhinji vacho. Hongu mudziva hamushaike matatya, kune vamwe vachakabira. But ndiri kuziva kuti veruzhinji vane donzo chairo renyika, donzo regutsa ruzhinji, havasi kuzombogashira zvinhu izvi. Nekuti vanoziva kuti hazvigone kuti iwe uchererwe chibhorani uri muvillage rine vanhu vanononwa mvura kumufuku kurukova, iwe wonzi takuisira chibhorani pamba pako. Zvazviri kuita ndezvekuti newe waakusvibidzwa uchatanga zvakare kuvengwa neruzhinji rwevanhu, nekuti unenge waakunzi maisarwira isu maizvirwira. So vana baba vedu nana mai vedu tine chivimbo mamuri kuti hamusi kuzogashira mari yakasvibai. You deserve better. Your good names are much better than filthy riches. You deserve to be given your arrears than kupiwa 150,000 inodarikwa nemota yakapiwa toki vibes. And kuti muone kuti vanhu ava havana respect for my heroes. Kuna comrade anonzi Kenneth Gwindingwi, ainzi KG akazoshaya, akatraina vana comrade Chihuri, akatraina vana Paradzaizi Mondi, a number of my commanders. Akaraswa, hana kupiwa national hero status, akafa mazuva adarika, akaraswa kuchiredzuko. Why? Because akanga abuda achitaura kuti musharukwa uyu was not part of the crocodile gang. Ndio mhosva yake iyoyo. Because havadi kuudzwa chokwadi. But he was a commander in the army, a commander during the war. Saka vanofara newe panguva dzavanenge vachikushandisa. Ukatanga kuzongosvinura unenge wamhandu yavo, havazodi zvakare kudini kukuona. So my message also goes kune vari kushandiswa izvozvi.
vakomana muri bubble gum, mukapera kutapira munosvipwa. Regai kushandiswa nevarume ava. Even ndo nyaya ndaitsanangura nezuro kuti kune vamwe vari musecurity sector havasi vese, vashoma shoma, because ruzhinji harusi kutoda. Vanofarisa vanotumwa kunzi tsvagai mhosva kuti Geza aiva nemhosva dzakaita sei, zvatakanzwa zvichinzi vanga vakutaura kuti Geza ane mhosva dzakati dzakati. Hapana munyika munomu anotsvagirwa mhosva ikashayikwa. Even ivo vakuru ava takaona madhoketsi awani akanga akutenderera mazuva avadzingwa. Vese vana mutsvangwa vakanga vakunzi ane mhosva yakati, nenga ane nyaya dzakati, ngana ane nyaya dzakati. But you will be setting a very bad precedent kuti kana maita fallout nemunhu motanga kuchimutsvagira zvinyaya. Imi vacho munenge muchishandiswa, muri kushandiswa nevanhu vakatenga dzimba kuna ana Namibia uko, dzimwe dziri muSouth Africa, dzimwe dziri kuDubai kuna ana France, vane madiplomatic passports, vakagadzira way yekuti kana matables akatena, this is what we are going to do. Imi muchaenda kupi? Why can't you learn from vamwe venyu who were overzealous kumashure uko, who suffered but vanhu vavaisafira vakaprotectwa? Vamwe venyu ava vanogona kuzonyarwa vakaprotectwa when tables turn. But imimi, what will become of you? So kana muchiita basa renyu, don't become personal. Zivai kuti muri kuita basa, moziva pekutangira nepekugumira. You cannot continue to be used to arbitrarily arrest vanhu, to create charges nevanhu, because nemiwo hamuna kufuta zvekutadza kupinda pamusuwo wezvitokisi, nemiwo munopinda. Anditi? So this is my message kuvanhu kuti hatidi kuzenge tosvitsana kumalevels iwayo. Hatidi kuzenge vanhu toswera taakumhanyisana nekudini nekuita sei. So kuvana veZimbabwe, my message is we have that power to make sure that we change our situation. Nyaya chete ndeyekuti hamusi kuziva power ramuinaro. Ndine mubvunzo to the 8 million adults in Zimbabwe. Mune sure here kuti muri kuti toramba tichishungurudzwa nevanhu less than 1000, toramba tichibirwa nevanhu less than 1000, nyika yoramba ichilutwa nevanhu less than 1000. We cannot continue to be selfish. Kuti iwe kana zvako zvaita, you don't care about the rest. That's not the Zimbabwe that we want. Funga kana uri baba kuti izvozvi ukafa uriwe unongwavha-ngwavha munyika yakadai, mhuri yako inotangira pai. Because reason yatiri kuendesera vana kuzvikoro ndeyei munyika yakadai. Reason yatiri kudzidzisa vana tichita ma-investments ndeyei kana tichirega nyika ichifa zvakadai. So hatina hondo yatinayo nemunhu, hatina violence yatoda kuita na-anybody. But all we ask is leadership kana yakundika ngaibvume kuti yakundika, yozorora, tinoipa ruremekedzo zvakadaro. Oti pangu ndaitawo zvandakagona ndakagonawo, zvandakatadza munofunga kuti ndakatadza, aiwa ndiregerereiwo. Nyika vamwe vouyawo vobatanidza vanhu, nyika yosimuka yoenda kumberi. As we conclude, Tsinengam, can we say the current president is prepared or any oversight of how the former president, the late Robert Mugabe, left office? Vachinzi vaMugabe vanotonga kusvika vafa, kusvika maZimbabweans azoti no. Ipapo vaMugabe vainzi ndimi chete nevanhu vakanga vakavakomberedza. Iye zvinezvi tichitarisa nhau ya2030, ngatimboibvisa tichiti haisi kubva kwavari, iri kubva kune vanhu vakavakomberedza. Havana kudzidza here kubva pana vaMugabe kuti mumwe wangu akakanganisa akazobviswa mabvisirwo aya, kana kuti akabva nemabviri aya. Iye zvino inini handiri kubva saizvozvo, kana nguva yangu yakwana ndoti aiwa pangu pakwana ndopa matomu kuna Samuel. Tingati vari kuti ivo vachazokunda zvakatadzwa navaMugabe kuti varambe varipo, voramba varipo kusvika 2030. Havana chavakadzidza. No, dambudziko ratinaro mukoma nderekuti hongu matiti tifunge sekuti nyaya iri kubva kuvanhu hongu. Mukoma munorangarira vanakudzanai Chipanga vachitaura kuti vaMugabe muringirozi Gabriel
ndimi muchange muchipinza vanhu mudenga vachomba vasecretary for administration vachiverenga mazita. We saw that. Vakati vaMugabe tichauya paHiroseka muchicheya politburo necabinet tiripo ipapo ndo patakanga level reboootlicking parakanga radini rasvika. And we are saying the same today. But vana Chipanga ivavo vaMugabe vakazofa frustration, I believe, nezvakazoitika. But where is Chipanga today? Chipanga is now DCC chairman. Aita metsi dzaka manya akumbira ruregerero adini azvinatsa. But munhu akanga ari pamberi kukanganisa legacy yemunhu akanga abva kwaakanga abva achita basa. But because aiona kuti no pakachita change of leadership zvinonda affecta, akasvika papoint yekuenzanisa vaMugabe neNgirozi. But iye akasurvive izvozvizvi DCC chairman kwamakunu. But vaMugabe legacy yavo yakadestroywa. So kana musharukwa vakatadza kunzwisisa izvozvo kuti vanhu vavari kuvimba navo chinzi zviri kubva kuvanhu ava ndo the same people vakamboita 9 provinces dzakabuda paHerald dzichitsigira kuti Mnangagwa must go. Ndo the same people futi vakazobuda futi vakati Mugabe must go. So vanhu ava vane chinzwa munyu chinenge chembeva chekuti kangonzi sauti mbichana kudai so inobva yachena kuti mpu. You cannot rely on them. Ihoto inotakurwa nemhepo shiri yaya yekuti kwaenda mhepo ndokwanodini kwana ivava vanhu izvo zvinhasi zvikanzi matables atena munowanzwa vakutaura kuti takanga tazviona kuti umbavha hwaitika hakuna kwazvaienda vaMnangagwa vakanga vakuita chinhu chekumba kwavo nemhuri yavo vakanga vakuita zvakati votanga kutozviita distance away from vaMnangagwa. VaMnangagwa vazvisara, he has allowed himself to be surrounded by fake loyalists and opportunists, people who are not principled and evil, because zvinenge zviri kuvanakidza vakukanganwa zvakaitika nezuro. But ndinofunga kuti sei vari kudaro, vari kufunga kuti I have put in place enough measures to counter what happened in 2017. There is a talk iri kuitika munzira nzi haidzokorodzekeye hapana ambotaura zvekuti 2017 inodzokorodzeka and hapana ari kuda kudzokorodza 2017. But ingoziva kuti there are so many ways of killing a cat. Kuramba muchidya zvinhu zvinoita kuti mudumbu muve kutodya bacteria muchiziva kuti muchaita diarrhea. Moti no handite diarrhea because ndichanosona pacho panobuda nediarrhea. Hakusi kustopa diarrhea ikoko. Saka ivo vane vanhu vari kusimbisana navo kuti no zvakada kudai tichadai so, ava vakada kudai tichadai so, ichi takamuvha dombo iri takaribvisa tikagadzira ichi tikadai. So they think kuti vagadzira proof, fireproof yekuti hapana chinosvika patiri. But it's very sad and unfortunate because vanhu vanofanana nekitsi yekuti mukaisa pakona ikange isisina kwekuenda, the only way kuuya nepauri ipapo. Remember kuti you are only not more than 1,000. Vari chaivo vanonetsa vamwe vese ava dzingoriwo mpururira dzinoteera. You are a few people, you are a minority, and you cannot continue to ride on the backs of the majority and think that you will get away with it. The good thing that Mdara wangu can do, I don't hate him, though I'm disappointed in his way of doing things, because this is not what we expected. Friendly advice. Yes. Kuna Mdara wangu ndeyekuti izvisiyana inazvo izvi. Musateerere vanhu vari kukunyepera yava kuti hakuna zvinoitika chichi Mdara muri kugara muripo takagadzira mameasures tikazodini tikata sei. Sandizvo. And kana muri kuda zvinhu zvakakunakirai imi nemhuri yenyu, especially vana venyu. Mdara chigure chinofanira kuziva nguva yekubuda mudariro. Vanhu vachiri kuimba nekuombera.
achifanira kuzoita zvekudhonzwa tambo kuti ngachichibuda mudariro kana kudowa. Exactly. Ngoma nhambetambe inoregwa ichakanaka. Tinofanira kutozoya kupurazi kuye tino musharukwa tauya taadvise izvinhu zviri kufamba sei, honai mukuru tiri kudaiso makagara kwekwe, but direction yamaakuendeswa nevanhu oro yamaakuzviendesa mega muchibatsirana nevashoma vamuinawo, I'm very sorry to say kuti haina kure kwairi kuenda, and you will live to regret it. Chekupedzisira ngatiti musharukwa zvichida havasi kuzviona kana kuti power yanaka zvekuti vanogona kunge vaakubhilivha kana kuzvinyebera. Unoziva kuti munhu tiri vanhu venyama, at what point you may also believe your own lies. Handiti mudzimai wavo angavati chii kuti baba kwaimbo naDr Grace, tonzanzi Dr Amai Grace Mugabe, vachiti kuna vaMugabe zvakati inini ka zvandoda kukuudzai pazuva rano ipapo Dr Grace vachiti kuna vaMugabe tichavapusha mbara vachitonga nyika ineyi, asi takazona zvakaitika. Inini baba mashoko angu andoda kukuudzaiwo ndakatarisa 2030 ndeyekuti zvakati mungavati chii amai kuti vasvitse shoko kune mushando. No, dambudziko hombe ritori mumhuri yavo yemukuru, because ndivo vanofanirwa kunge vachipa the correct advice kuna baba kubva kuvana kusvika kuna mai. Mukuru haangateerere zvinotaurwa nevanhu kunze uku kana mumba muchibuda the correct advice kubva kumhuri yese, family yese yekwaMunangagwa. Tisingatarise vanhu vavo chete, even the entire family yekwaMunangagwa, nekuti yakati kurei kwana bamunino kwana bamukuru and so forth. Kana vasiri kugona kuadvaizana zviri correct, ndokusaka muri kuona tiri kusvika patasvika apa, because ava vekupolitics ava vanosvetuka boti kana zvinhu zvikashata, but imi vekwaMunangagwa hamuna chamunogona kuita kuti munzi hamusisiri vekwaMunangagwa. So munofanira kunge muchipanana correct advice, but havagoni kupa correct advice nekuti ivo vatoriwo pashishi rekuunganidza, vatori busy kuti no tinogona kupererwa nenguva tisati tanyatsodini unganidza. Saka havagone kuudza musharukwa kuti 2030 haina kwainotisvitsa, because vari kutoda kuti zvitodarika even pa 2030, because they want to continue to have maprivileges avainawo. Vana vaMugabe vakanga vasingafambe nemablue lights. Funga kwenyu vakomana vaya netimu ringade kusiya mablue lights ekuti vanenge vachingovhurira, so we they don't want that, but they are not doing good to themselves. If especially ndakatarisana nevapfana vangu vaya, I worked with them, we could sit down semagara takaita tichionesana baba vavo vasati vapinda, vasina kana chavainacho, vasati vaane mari dzavainadzo idzi dzavakugona kutengera vanhu vakutengera dzimotikari nemaflats nekudii, tichidya tese mabhanzi, tichitoshaya mari. Tinana Emerson pa Newlands apa vachishaya mari yekuti tiise fuel yekuenda kuprogram dzataida kuita. Mota yaiva nayo was just in X5, pari zvino agona kutenga maRolls Royce within that very short period. So kana vakatadza kuziva kuti zvatiri kutaura is for their own good, wobva vafunga kuti tsenengamo because ari kutaura zvatisingade is an enemy, mutsvage mumusunge oro mumaatake oro mumite zvakati zvakashata. I'll tell you, one day they will live to regret not heeding my advice. You remember ndichita imwe press conference muna 2017 ndichitaura naBhona, ndichiti Bhona enda unotaura naMudhara, because Mudhara is fast turning from a hero to a zero. Vachatadza kuvigwa paheroes nezvavari kuita izvi, and everything that I asked of Bhona kuti ndo zvichaguma zvaitika kuna Mudhara is what exactly happened. So inini they can think of anything bad and nasty chavanoda kundiita. It's okay, they have that power to do that, but upenyu ndewaMwari. But rimwe remazuva vachazorangarira kuti benzi riye rakanga rakatiudza zvinhu zvaikwanisa kutidini kutibatsira. So my appeal to members of the Mnangagwa family is, varume, a good name is good than filthy riches. I think you now have enough to sustain yourselves.
the best way to protect what we have already acquired is by making sure kuti maprotecta zita renyu rababa venyu nezita remhuri, so that mangwana munokwanisa kurarama muri free munyika yenyu yakarwirwawo nababa venyu uye yavakatungamirira. Hamugone kuzorarama zvakanaka nekufurirana kupusha kana kusapota agenda 2030 or by attacking vanhu vakamira nababa venyu, because baba venyu 2017 vakanga vapera politically, vakazoresuscitatwa nevamwe vakatora misoro yavo vachisa pablog. So you ought to understand kuti vanhu ivavo vari loyal zvakaita sei, because dai chinhu ichocho chakaflopa dai vanhu ivavo vakadamburwa misoro. And like in the case yevamwe vakatenge vapiwa offer nevamugabe yekunzi iwewe ndiwe ndinogona kusiyira, but because munhu ari loyal anoti zvandataura nemumwe wangu ndiyo zvinofanira kuitika, vakati kwete, ndine mumwe wangu anofanira kuuya achidini achipinda, but tiri kupi nhasi? So musave vanhu vanoda kutaridza kunyika yese kuti mune makaro, you are greedy, you are selfish and ungrateful. Ndiri kuziva kuti zvandiri kutaura zvinogona kukurwadzai, zvinogona kukubohwai, asi ndafanana nemunhu ari kukusvinai mota eboiwo. Kana uchisvina munhu mota ukateerera mhere yake unomusiya akatofa naro mota. Vanhu vari kunze uko vakanzwa achichema vanovhuna kufunga kuti akuuraiwa, but vakazosvika padhuze vakaona kuti ari kusvinwa mota vanozoandastanda kuti aiwa ari kubatsirwa. And wapedza kumusvina achichema achikutuka anozokutengera bhodhoro rekoko kuti vakaiti hakusahwira wakandiraramisa. So what I'm saying, I know you don't want to hear it, but it's something that you need to hear. That's the truth that you need to hear. Chamusingagona kuudzwa nevanhu vakakukomberedzai, because all they want is privileges that come with close association with you, but vachiziva kuti kana zvinhu zvikange zvashanduka mangwana vanokutizai, sezvakazongeta vana chipanga nhasi ama-DCC chairman, but vakasiya vaputsa legacy yavamugabe. There you heard it from Tsenengam. If you disagree with him, you can also get in touch with us. If you support the 2030 cause, there are our numbers. Get in touch with us. We also give you a platform. It's a platform where you agree and disagree in terms of ideas. 2030, is it possible? Is it viable? Do you agree with it? Get in touch with us. Tsenengam, thank you very much for your time. Thank you, my brother. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.